Zoita mupambano unozodwana Samuel 6 verse. Iye akati kwaari, kuna akatoti kwaari, tarirai muguta rino mune munhu waMwari. Tarirai muguta rino rekwamutare muno mune munhu waMwari. Muguta rino muna St. John, munhu unokudzwa kwazvo. Muguta rino muna Mwari anokudzwa kwazvo. Zvose zvaanotaura zvinoitika. Mazuva ake muponesi wese anotipa sesangano rake anozara. Ende zvino ikoko zvinoungatiudza nzira yatingafamba nayo. Vakomborerwa mese mauya kuzosangana nemuponesi, vauya kuzosangana nemukuru wamazuva ano kuti ndo pane nzira bedzi yatingafamba nayo. 7 verse. Zvino Sauro akati kumuranda wake, kana iye Sauro akatozotaurawo nemuranda wake achiti, asi tarira kana tikaenda kwamutare kuya, chandoigireiko munhu uyo? Iye mutumwa uyu tikamigire rigara apostoli. Tinotenda masikatano esabata dzene raMwari. Tasangana nemupfudzi wakanaka mazvimaziro kwazvo mutumanimiro dhuri pakati pedu rugara apostoli. Makwai enyu aungana mambo wamaAfrica. Vanhu venyu vabva nyika dzese nenyika dziri kure kuzoona inini rugara apostoli. Pamusangano ebasa, musangano enharaunda nezvinhu zvese zviri pambano, mhomho yakadai haigone kuungana rugara apostoli. Asi yaunganidzwa nembiri yamutumanimirodhi. Mbiri yamutumanimirodhi yega ndiyo yaunganidza vanhu rugara apostoli. Vakakomborerwa vanhu vanotenda kwaari, vachiswedera kwaari nemwoyo zvokwadi, vachiziva kuti kunze kwamuprisitu uyu hakuna chimwe chinhu, hakuna mumwe mambo anokunda mutumanimirodhi rugara apostoli. Mwoyo yenyu ngaizive kuti kuda kwaMwari ndokuti St. Nimirodhi ndiwo kuda kwaMwari rugara apostoli. Ava ndiwo Jehovha. Zviro zvese zvatinochema pari iye unotinzwa. Matambudziko edu ese nezvinotiremera nezvinotiwira. Kana vakaipaka kutyisa poison chaiyo, anotomeka shuwa kuti vadya achikuona uchidya uchimwa mvura, anozokuona kuti next week pagumano paya uripo. Ndokuti mutumwa uyu vane ruponesu, mutumwa uyu anotinzwa rugara apostoli. Mutumwa hakuna rimwe simba rinomukunda kana varoyi kana vakadii. Kana zvipi zvese kana ung'anga hwese hwakatukwa naSt. John rugara apostoli. Pazviro zvese shoko rakura pazviro zvese heri yekuti kuJerusarema kuri kuvakwa temberi. Kune basa ririko kuJerusarema kubocha kwamarange rugara apostoli. Ndo pane upostori hwemunhu wese kuti kana tikadya Pasika ya 17 July ndo pane upostori rugara apostoli. Saka vanhu vese vemuAfrica ndo vavaki vetemberi. Temberi yatingaregerera vabocha vega kuti vaivake nekuti haizi yavo vega ndeti pamwe chete navo rugara apostoli. Tikutendai mutumwa honai makaticherera tsime ratinokwana kumwa mvura isusu paJerusarema paya. Ndakaenda tsime paracherwa paya ndikadongorora mukati ndikaona mahelmeti arimo. Ndikabvunza vanhu kuti mahelmeti maita ekukanda, zvakati aiwa vanhu vari kutoshanda pasi apo. Vari kuchera mvura rugara apostoli. Tinotenda mutumwa makatigadzirira kumwa kwakanaka paJerusarema pabocha paya. Nekuti chechi yedu ndeyeutsanana, haimwe mvura kumufukuba. Chechi yedu inozikanwa nanyangwe nehurumende chaiyo kuti tiri vanhu vene zviro zvakakwana, tine matoiresi nemabathing room. Zvese izvo zvoda mvura kuti ishande.
totenda mutumwa. Asi pakati padi isusu vanhu venyu pana Mwari totoshandira tsime iroro. Tsime iroro ratiri kumwa mvura revanhu vachita mutsimba vakunochera vamwe vachizadza madhiramu. Kututa badzi mvura vamwe havana kuishandira. Kuigeza badzi mvura nekuitsikira makumbo asi vamwe havana kuishandira. Kuinatira mvura yamutumwa yasi hamuna kuishandira mune chitsvambe ndimi Rugare Apostori. Chero temberi iyo iri kuvakwa pabocha iyi ichatozongopera chete nekuti yakarayirwa nemupirisiti kuti inopera. Saka dai mamhanyidzana maite nhange mutange nemafezi ari kutaurwa. Mafezi aka tikanzi tamufezi 2 musawanze mazwi. Kana tiri mufezi 1 tikanzi tamu2 kutaura kuti basa riri kufamba Rugare Apostori. Kana uchidhiraivha chako kwada kuti mugiya rekutanga wasare mu2 kudzira kuti maakufamba Rugare Apostori. Asi magiya haperere papoka. Anoita 3, 4, 5, 6 maGD6 Rugare Apostori. Saka basa remutumwa uyu ngatimire zvine simba nekuti chiro chiri kuvakwa paJerusarema pabocha pamaranga chiro chakanakisa. Chiri kuvakwa nemangezi. Mangezi kana achivaka anoda kuti murusumudzo wavanonyika yavanobva vachiuya. Mangezi kana achivaka anoda mari yedeposit Rugare Apostori. Chinhu chatiri kuvaka chinhu chakakosha zvokuti $50 haikwani. Ndikozo ndiri mutemberi yamutumwa amene ndakabhadhara 50 ega haikwani Rugare Apostori. Titenda mbinga dzese nevanhu vanobvisa pakuru kuti basa iro rifambire mberi ndozvoda Mwari Rugare Apostori. Temberi iyi tiri kuvakirwa isusu tisi tete tiri mupanda mukuru wacho. Mutumwa wauya tozoti onai mutumwa akuuya uyo. Onai mambo vakubuda Rugare Apostori. Tisi tiri kuvakirwa magirazi aya. Tisi varidzi vacho Rugare Apostori. Atumwa ndenge vari mupanda mudiki. Saka isusu tinorwadziwa papi. Mazwi enyu ari kuwanda sei Apostori haaperi sei. Zviro zvese zviri kudiwa namutumwa munoti ndezvevanhu. Mazwi anobva papi umumiwo. Chechine ikai. Mutumwa waenda kudenga vakanzi imi St. John kana maenda basa apa kunodzidzisa vanhu. Vanhu vese vasikazokuteerera nezvekuita zvamunotaura kutembere mudenga muno havauye Rugare Apostori. Hazvina kunzi vana Johani kudenga kuno kuchendai munodzidzisa vanhu pasi. Kwakanzi St. John kutaura mutumwa nimiro dhega Rugare Apostori. Zvimwe dzese dzamungada kuteerera nezvimwe tsvina dzese dzingamuke dzichikusvibisai mwoyo. Basa remasatanisti chete Rugare Apostori. Basa revanhu vakaipa chete mutumwa wedu ndise Nimirodi. Wakatitenga nenyama neropa isusu tiri vanhu vake Rugare Apostori.